Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's Bombshow Television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega zvega. Kana uri munyowani, don't forget to subscribe to our channel. It's Bombshow Television. Nhasi ndauya good news. Kana une business raunoita, imborisa comment section unoona kuwana nonechi necustomer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita, ingoriudza comment section unoona kusanganochi nemhene. Tiri kuadvertisa mahara, tine ka promotion sezvo takapinda 7,000 subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi tichitsvaga malatest. So ndisinganyanyi kupedza nguva, kana uri munyowani ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Get into today's story and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana padescription yechannel kana kuti ndichadzisa mucomment section. Saka rega tiripinde munyaya yanhasi. Wanda uya Same boye kungwa Icha mira Kongo sa shaka Makumoto yenda